Kazwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva tiri munzvimbo ino ichiredzi nai tiri munzvimbo yechiredzi makatituma kuti dzokerai munotiudzira kuti vaya vekumvura zvamira sei vari sei vasei vakutaura here mibvunzo yenyu yanga yakawandisa naizvozvo chinangwa chedu chezuva ranhasi kuya kwataita kunoku kuya kakuti tizokupai mhinduro yemibvunzo yenyu rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Salubonani muli yeZimbabwe hayi siyajabula ukuhlangana lani namhla sokungelinye ilanga namhla siseChiredzi ngithemba liyazibonela abasakhumbula liyabona ukuthi hayi ngemva ngale indlu lisayazi la sithuma phela lathi buyelanini phela veDrewmas media liyokhangela ukuthi abantu labiyana sebebona yini sebekhuluma yini sebehamba yini sebesidla yini yikho phela sibile kulezinye izinto ezingenziwa ukuthi sibonge ukuthi umuntu uthiwa ukhitshwe namhla kusasa sebona yini okunye kufuna isikhathi esokuthi sike siba isikhathi sibona ukuthi bayancediswa njani yikho sibile namhlanje ukuthi sizogcwalisa isizifiso zenye elami igama ngothando intombazane ingeyakonxibe inindonzi Andrew Neshamba senguva dzese tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Kana muchiri kutondera muri yeZimbabwe patakauya panapa imba iyi ndiyo yaive iripo kudivi uku vachitaura ivo kuti vakabva kumvura vanoda pekugara vataura gogo kuti zvinhu zvanga zvisiri nyore regedzai tivape mukana vatsanangure vega kuti zvakamira sei vakazokunda sei kuti vanga vachikwanisa kuvaka imba iyi uyezve imwe nhau yatifadza inhauka yegadheni ravapo tichakurukura nezvayo zvakare. Muli yeZimbabwe nithemba abaningi lisakhumbula indlu le engemva ngale ngesikhathi kusanda kuphunyiswa phela abantu ade bethethwe bade behlala emanzini nithemba liyabona ukuthi abantu bebehlala lapha ugogo ekhala sicela laphana ukuthi hayi sifuna ukuthi sincedisane phela izitina ugogo athule lapho kokugcinela khona abantu njengoba laba abantu kasozihlobo zakhe uyancedisa njengomuntu olesipho sakugogo ukuthi hayi kulama challenges ahlangana laye kube kunzima ukuthi afike lapha afike khona njalo nje kulenye indaba engani isichazileyo sithe sithutsha ngale sibona ukuthi hayi kungani kuyabukeka egumeni saka yikho sithe hayi sizampha isikhathi ugogo akasichasisele ukuthi kwahamba njani kuze sifike ilanga la namhlanje. Inedzidziso inenhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri ndiyo ine dzidziso ndiyo inotipa isu gwara reupenyu ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho ndiwo akatipa vabatsiri ava vatipa vabatsiri tigove nedzidzo ndingati kusekutemba uno chiti 1-2 taitokumbira vane shamba kuti vachiuya vaone vanhu vachitaura nokuti ini ndakachizoti nevemakomo vekunjuzoti uri mwana mudoko pazviri vanhu ava vanyanye kuita varombo tiina ane shamba ndakakumbira zvese chiyungu ichi hachikwanisi kuti chititore asi ndakakumbira kuti ndodiniwo ngokuti ndiri murombo ndiri shirikadzi onai mhasene vanhu aya aina nechiro vane shamba vakazama ndopavanogona kuti wati kwambuya kwagogo endawo wakabata nyaya yenhau yezvitina woti havana pekugara but ndakaona vanhu vakauya kobatsirwa kana umwe wakambondipawo $20 zvayo mbuya woyetengai zvitina handina kuiona kubva shumba ane shamba vauya nemachira pano neraisi
ndakatenda yamho. Kubva ipapo andinomboona wandakaona wachiti Zimbabwe ndamba driver kuye kubetsere imumbuya. Ndiri paruvara ndakazototi ndokumbira magwasha ngokuti basa ndakarishanda kare. Ndine ng'ombe dzinosvika kuma40. Ndakatengese ng'ombe dzangu 10 kuti ndimuse kachiumba kari panapa ngokuti paruvara akusiko kumunda unono kwatakada kuti ndione kuchengetera ng'ombe dzimwe. Ng'ombe dzine vanhu mara ndotengese ng'ombe ndakambava kachiumba ichi. Uye inini ine Drewmas ndinotenda Dzivas. Dzivas wakauya uno basa rakwe risingachashandi. Dzivas uno undiloye. Wati mbuya we ndodini vadzimu vandirasha ndodini inini. Ndikati Dzivas mira ndigadzire zvandinoziya nemvura basa rako rinoshanda iwewe. Dzivas wakasangana nemunhu wakabirwe wakabaturaka akaitengesera Zambia. Pakapera makore 3 rechirongo mune munhu wobatwa uyu murungu wabata mota yake. Murungu wanga aine 7 years ochipa munhu uyu mare shoma asingamutambirisi pay yakwe. Ndobva azondotengese musoro wetraka kuZambia. Saka mota yakabatwa murungu weisa kumapurisa munhu wosungwa. Dzivas ari munjira kuuya uno wobva atsvakwa kuti loya ndibetsero. Akati ndiri kwambuya akati manya kai. Shuwa Dzivas wakamanya kusvika akati mote. Andina mare zvinezvi ndasungwa. Dzivas ochibva afona kuti mbuya zvandakati ndamurombo ndakuenda kuofisi netsoka. Umbadzo ndinoroja ndotorerwa. Ndatanga kupuwe motikari. Aende ku high court. Dzivas wakapuwa mari yakwe $100,000 panyaya yetraka iyi. Murungu anyiswa mhosva iyi. Akati mbuya handikupi mari. Shuwa mota ndodhiraivha. Chirega nditanga kumborera mvura. Ndakubasa inini. Shuwa ndinobonga Dzivas mvura ndaanayo panapa. Asi ndinotenda Dzivas Zimbabwe mese. Makakorera zvenyu kundibatsira. Vakomana ndaakukwira nawo makomo netsoka dzawo. Ndakatosvika pano zuro. Vane shamba dai vakandifonera. Ndatokumbira varidzi vevana kana sendi kana dhora kana kupetuka kuti ndine huku yokuti mbuya eryai. Saka vakuru vangu vemanjuzu vakati aiwazve kana iri nhope ngativape varye. Ngativape mazuva okurya kana umwe mwedzi ngavaregere kurya wechitsanya ngokuti kwavachaenda ufumi hwavanahwo huchape vabereki vava hupi isusu hatichakoni kuvadzosa kuvauraya. Kumvura vakambopetuka avachapetuki uchagare kumvura. Vogara muninga vachipetuka vachionekwa. Saka taatatomirira tizofonera vane shamba. Wani wase kutemba kwodziya kuti ane shamba imumu. Chuya muone basa redu riya vanhu vedu voreketa. Saka vandijuma nyamashi. Ndinobonga ndinotozwe funungwe kutonhorwa ngokuti makomo munotonhora mubako mune mvura. Ndakasvika pano nezuro. Pano vaitondifonera ndochiti handipo. Asi nyamasi ndiri pano. Ndakukwidza navo muninga ndochidzoka navo. Kuti vazopuwa basa ravo mugorero uya kwete rineri. Ndakashinga. Zimbabwe hamukwanisi kundibatsirawo zviwanikwa. Ndakati Zimbabwe ndibatsirei munhu unoba. Agoni kuti ndibatsirei chinhu chokuba. Chinhu chamachokwadi chinozi ndibatsireiwo nyika woye. Saka imumu nyika makakorerawo ndibatsira. Neshamba uno ndinoti wandibatsira ngokuti hai uri kubudisa chiitiko chondinonetsekawo nacho mukati menyika ino. Zviro zvakauyawo ndiri mwana mudoko. Musandishora ndiri mundau. Sekutaura kwangu kwokuti ndiri munhu wechikoro inozi Chirinda. Inona mvura masikati nemanheru.
kunozi mutasa wakachekwa zuva rikaora. Ndini yamo mundau iri basa arizi rangu ngeremateteguru. Kuti maiziya ndungouya wamaiti munodai mwana watete angu. Vanoberekwa mundani mumwe nababa angu. Andikoreri basa panjira. Esi nyasha vanhu hamuna kundipa ngoti ndiri shirikadzi. Esi basa rangu ndakakumbira vanhu vekwangu vakatitengese ng'ombe idzo. Uake muzi. Ndakatengesa ng'ombe 12. Nyamasi ndaaka kashitumba. Asi neshamba wakati uyaiwo mubetsere mbuya ano nezvidhina handinondaona wandibatsira. Ndakati hurumende yangu ichi chiwanikwa hatizivi kuti zvinowanikwa sei kuti nyika yedu tinombeione kudini. Handino ndakaona pano mupurisa vakuru vese vekuti ngevenyika handina. Nyamasi ndina neshambazve. Ndiyo ndinoshanda nayo unotopa vanhu zvimanamba vanobvunze nzira wataenda sei kwambuya. Na America ndiyo wakanditora. Vanondifonera wandiri pano vachindipawo zvimadhora. Ndochisapota vanhu aya. Vanhu votanga vakasvinura dzese dzavaya nadzo. Tarisai zvandakakwakwanura. Ndizvibate pamaoko azviende. Zvihonjwe zviya zvandaibvisa mumota munoona chigaba chirimo chakachoko chine nhope. Ndinobonga yaamho vane shamba asi ndarwadziwa uri vane shamba. Makaenda mazuva emumo amuchauyiwo kuonawo mbuya vari pakati pebundo nedambudziko randinaro. Ndakamutaurira zvekuti mwanangu woye ndiri murombo ngatikumbire manjuzu adi pikicha. Esi ndakaakumbira akatitendera. Chiwavoti une enokure mbuya wokuti uya aiwazve ndiro basa chipo ini ndashandisa wani zvangu ini. Dambudziko nderekuti kuno kukachana. Ipapa muri yeZimbabwe yanga ichigara ichingotinetsa kuti endai munoona kuti zvakamira sei asi dambudziko ndrori remafuta ekufambisa uyezve kunoku hakuite kuuya musi umwe uchidzokera muzvakare. Unenge wakuda kutombotsvaga pekuti uzoti ndichazorora pakati ndo zvanga zvichitikanganisa muchemberi. Munatira pano morye mvura nemunyu. Aiwa ndizvozvo. Moto nange kubve Harare moya mwata pano toone zvokuita hapana huku hapana mbudzi monyatso kumbadainzira vanhu muchati mbuya ano ari munhamwa. Takati vanorya raisi Green Valley Madison Everest chingaa makauya naye ndini ndochitoshanda kudaro munocho unozwi Leyo wakasvika panapa akandipe mubvunzo. Andipa mubvunzo zvira izvi zvinorema. Ndakamutaurira sazvinezvi wakwaya nebhachi nehetu kuti mbuya ashandai muri kutonorwa kuti vanhu avanorya 12 kuma2. Wakandorohwa nebhazi ochingosvika muJubeki kuti shuwa munotambisa mai avanhamu dziri hama dzenyu muri mumakazveda zviro izvi. Nanasa ana mato nazvo zvinoera. Hazvisi zvokutamba ndizvo zvamakazwa wane shamba wachiti iwewe neshamba wadini kuvhura uone makumbo acho kuti akagwamana here. Unovhura makumbo chiro chausingazii. Akafa ndizvo zvinozoita. Uyai muvhure imimuzvo ndo zvatakadainzira kuti Zimbabwe yese handityisi ndiri pano mbuya Shumbayaonda. Munhu wechirinda handina kuba magwashari. Zvakauya zvega. Muli yeZimbabwe liyamuzwa lapha ugogo uyakhuluma ukuthi hayi njengobana abantu bebebuza ukuthi sokumi kanjani kuthiwa abantu labo abaphume emanzini lwana we-46 years ephansi kwamanzi lalowana owe-11 years bephansi kwamanzi kuthiwa khathesi sebekwanisa ukukhuluma kancane yebo sebekhuluma kuthiwa ukuhamba sebehamba. Liyakhumbula last time sihambile first time safika sabathula behlezi ade beyigogo
khona ikade beyikhokhona saphenduka second time sithola belokhe behlezi njalo ukuthi bebengakwanisa ukuhamba kodwa khathesi kuthiwa sebekwanisa ukuhamba ugogo khathesi ukhulumile ukuthi vele ngikhona vele egangeni so labo uyahamba labo egangeni lapha bekhona baphenduke ebafundisa phela ukuthi bakhuluma njani behamba njani ugogo uyakhala njalo uthi phela hayi uncedo yilalo ufunayo ngoba nje ugogo abantu labo bebagcina njengoba nekhulumile last time ukuthi abantu labo baphila ngerice baphila ngewine baphila nge-Everest kodwa laphana size sibuye last time khona kuyane sabuya la ukuthi yikho phela abakubonayo akula ngitsho abanye ngitsho igovernment yethu ngitsho abathungameli bethu akula umuntu oke wathalaza ugogo ukuthi akancedise even ekuyakheni indlu ugogo bezamazama ebambanisa le ezinye izimali zakhe lale imali encane ade ithola ebantwini ababuyileyo from Drewmas media bebadala izinamba abanye bencediswa ngidana eningi yangikhona ubeyisebenzisa ukudla njalo nje uthi uyabonga kakhulu ngoba sithe sifika lapha sibone hayi insimi igreen kakhulu kulomgodi kule kumgodi wagejwayo kusiya ngomunye umuntu wavela ku Drewmas media wancediswa ngugogo kuhle izinto zakhe zahamba hayi umuntu yena wathi gogo mina ngunika imali ngizokubonga ngogebhela umgodi ukuthola amanzi phela kodwa besikhangele ukuthi imuli yeZimbabwe ngabe ngabambana yonke incedise kodwa ngumuntu wani okuthiwa uncedisa ugogo ngamanzi njalo nje ugogo hayi kungcono ngoba selomuzi wakhe indlu yakhe inhle lapha sehlala khona sekhangelela ukuthi hayi imuli yangikhona laba abancediswayo akula ngitsho senti kabala ngitsho mali ngitsho inkukhu yokubonga ukuthi gogo ubona okuyenza ugogo ucine sesebenza yedwa njalo nje ugogo ube qinisa tshela abantu ukuthi izinto lezi kasozi into nje into ezizilayo ngoba kasozi into zokudlala khona okukuphuma kwenzayo ku camera ayisondaba ukuthi uthanda icamera indaba ngeyokuthi ubese lodubo kodwa ubese ngela okuyenza ukuthi engenza njani wabese ecelela kulaba bemanzini ukuthi hayi mina ngifuna ukuncedisa abantu labe ngilabo angila mali saka ngizaphuma ku camera ukwenzela ukuthi ngithola uncedo izinto zambe ngoba ngayala ngicatshila kulabantu abangambona wayocelela phela emanzini ngale bamuvumela yikho lapho bephumile kodwa hayi ubonga abantu abamncedisileyo muri Zimbabwe ndinotondera chose vamwe vanhu vachitibvunza kuti irimi zviriko here izvi zvamuri kutaura zviriko here izvi asi takataura tikati aiwaka anoda kunozvionera pamhino sefodya vana Doubtful Thomas uyai madirections tinokupai munoona kuti zviriko here regai nguva ino tidzosere zvakare kuna muchemberi tinzwe kuti zvii zvavakabata izvi chichochi hero ndiro basa randakashanda kupurura vana ava zvanga zviri mukati memiri wavo kuti zvaityisa sei toti azvibviri kuti tivhure regai ndishande vachati hwe mochizozvionawo vanhu vaMwari woyo ngokuti vanhu vatorodzoswa kuti vainde kumhuri yavo indakatorwawo ngemanjuzu ino munozviona zvinhu zvinonga zviri paganda remunhu izvi zvochizwa zvisina kufa zvinonamira miri wese kudai jira ravanga vakafuka chero riri jena rakaite nhope sazvinezvi nekuti vanga vachibva mumvura kuchibudikidza nokuti vabate uchibva kuninga kwavanogara mumvura amugari munhu unogara muninga uchichipuwirwamo zvokurya chokurya chacho inhope honjwe dzino dzese dzinenge dzakanamira miridzi ndo zvatakomba vane shamba nyamashi kuti vachiona zvinhu zvandakapurura miri yevakomana vaya izvezvi voti manhero aya vobuda vanogara zvavo kugomeyo vopedza pakati peusiku hatichavaphakei tongotsveta zvokurya voya vozvionera nokuti nhope dzavachina havachasvodi
kumeso kwavo kwanaka, kwangosare bvudzi ravanaro mukati memusoro rinotyisa kuona. Ndanzwa mataura emnawo ekuti vanopota vachienda kumapako. Saka tingati uyo ainzi makumbo ake anga aita kakubatana zvamira sei? Abachina wakabatana gumba. Makumbo aite straight sevanhu. Nekuti vanhu vanodzoka kuvanhu unenge abatana, unenge adarikidza makore. Dei uya wekwachimhara akadarika rineri. Shato inomunanzva kusvika apa, tsoka dzachitobatana, haachabudi kuvanhu. Saka munhu unonzi ngaabude kuvanhu uri kunjuzu iyo, hadzimubatanidzi ngoti vanhu vako vamuchema. Pavakamuchema dzanga dzototanga dzimunanzve achiite njuzu yogareyo. Saka dzakazorega kuti munhu wokumbirwa ungatichisiyana naye. Asi zvinezvi miri womunhu wakadai ungamumirira ere munhu one zvinhu zvakadai? Saka zvinhu izvozvizvi isi tiri varwere katoda kupota tichinzwa, ndikazvidya ndisi ndotoponawo. Hazviryiwi izvi. Unozobikira munhu une chirwere chakwe chinoti chakazodai-daiwo, tisu taakuziya chiremba kuti izvi zvinorapa munhu une chirwere chakadai chikazodai-dai. Hazviryiwi, dzihonjwe idzi. Dzinenge dzakanamira miri wese ngokuti uri munhope. Saka pane zvekudya vachirungodya zvavaidya kare kana kuti vakukwasiwa kudya sadza? Sadza varyi. Sadza wotori mutupu havaryi. Vanongorya raisi nenyama mukati nedoro rave irero. Kana matovanyima chekurya vanongorya nhope yakakora yakaoma iya. Chete zvakatonhora kwete zvinopisa. Mukabika nyamashi zvinopanda kuswera mangwani kana 3 days zvakabikwa zvavanorya zvakatonhora nyama iyeyo neraisi. Mabira ari kutobikwa pano tiri kutoti unode kubike bira tema ng'ombe posara musana nemutezo zvese izvi totopaivo. Ndo zviro zvatozonyanya kutibetsera vane manjuzu vanouya kubika madoro ave manjuzu vanombatenga ng'ombe. Vanhu vese vorya zhinji nyama nemusoro nemakumbo havaryi nezvemundani. Musana zvese nemutezo tosara kuita pisi nezviraisi izvo. Paive nenhau zvakare yekuti havaende kutoileti, vaakuenda here? Kutoileti vanoenda. Kutoileti kwava kuna unokuona kuti vaenda here kana kuti havana. Izvi hazvitaurirwi munhu zvachese zvetoileti. Imu munongoona mutumbo womunhu. Kana inini wacho pana ndogona kupedza mwedzi ndisina kuita weti kana ndisina kuenda kubundo kwacho. Wesi chokurya ndinorya handizivi kuti zvinenge zvichiendepi. Njuzu dzinoangarara. Pane pandisina kuzonzwa pamataura nekuti takasiya paine makuhwa kuti vakomana vauda kumbodzokera kumvura vozouya. Vakazomboenda futi here kumvura? Vakaenda. Vakagara zvakadii? Havachagari, vanogona kugara kwewiki. Nekuti pototyisa njuzu hadzichavadiyo kuti vanozoangarirwa. Kumusha kwavo kune mweya yakasvina. Votongoti endei vochidzoka. Izvezvi uno vari pamukuru wedu wemanjuzu. Ndiyo waakuvaturena. Inini handipedzi 3 days pana. Ndotokwira makomo. Kutondiona kuno ndakasvika panapa usiku. Ndechitobva kumakomo. Saka kutaura kwatiri kuita vari pano here kuti havavo? Panapa vari kugomo vakaenda kuswera zuro vechindovasiya. Training iyi. Isusu taatoro kuzofonera vane shamba. Kuna ana 112 wasekutemba kuti chiuyai mumbotaura nevanhu venyu vaya muparadzire nyika iyi. Muchizwa zvavanotaura vega. Asi pamuri kuonana navo vari kumbotaura here, tingati vakutoratidzwa here kuti vanokwanisa kuona zvimwe zvinhu zvavanenge vachitokuudzai kuti zvakamira zvakadai? Zvekushopere. Havasati vapuwa mukana uyu. Havasati vapuwa kuti vachiri pakusenzwa. Pamakati vanomboenda
uchidzoka. Vanopedza mazuva mangani. Ndikachiti avachaiti 2 weeks kana wiki nekuti vototya zviriko mubvunze vakubvunzwa uno. Dzinochinja mweya tsvina yakawanda dziri kumusha kwavo dzikavachinjira vanogona vachiurayirwa ikweyo havachadzoki. Saka kwavo ndoti endei uchidzoka, endei wodzoka. Asi kusvika kuna September havachadzoki ikoko, vanenge vakugara nachiremba uchiti manheru aya vatori pabanze uchichidzidziswa basa kuti munokonei. Kwavari zvinezvi. Gara zviya paya makati ava vanotone mhuri dzavo kumvura nai. Saka kana vasisazodzoki zvinenge zvakuzofamba sei? Mukomana unoita mhuri haadzoki. Unodzoka uno kunze haasi mhuri ikoko. Ava vanenge vatogwamana dzaNjuzu ikoko havachadzoki uno. Vanoda kudzoka uno havasi mhuri ikoko. Havabati mudzimai, havabati murume womunhu kana uri mudzimai kumbaagara kudai zvinezvi. Kana wauya sazvino murume unokuda wochitogara pako panapa. Iwe uchishanda basa uchichitotumwa. Hauendi pamusha pomunhu. Iwe ndiwo wakutorora munhu woti zvipo zvaunazvo manje kuti uzozwi iwe pfutseki hazvitenderwi ngemunhu. Munhu wakuda wacho unomutuma watanyauti kana kuti makumbi murume iyeye. Motenderwa kupuwa vana 3 kana 2 vega kana 1 kana kutogara musina vana. Nokuti wakapedza nguva usingazivi kuti mudzimai wakadini. Mudzimai wako rabasa raunoshanda nezvipo zvinouya pauri. Chero inini panapa murume wakandiroora. Wakatokumbira vabereki vangu nokumbirawo. Kwakubika madoro. Kwakuchikumbira kuti ndaruda mwana wenyu. Mwana wedu havhiringwi, haatukwi, haazwini. Kana kwakazi mutambo uri Harare wemanjuzu unongosvika ndaenda. Kana kwakazi uri Botswana unongosvika ndayo. Totomorosana iwe wekubasa inini wewe wekubasa. Hakuna unobvunza umwe kuti kwawakazoenderei, wakazodini. Nekuti wakatsamwisa manjuzu ndikauya zvekutorwa handichadzoki. Wakandidire inini ndine basa rangu. Imi mune makumeka sure kuti hamutsamwisewo futi. Handitsamwisi. Iye akanditsamwa ototi sorry. Chaatsamwa ototaura kuti izvi sorry. Chero mwana inini handitenderwi kurova mwana. Handitenderwi kuti munhu handitsamwisa. Ndotomusekerera chaizvo asi ndozivo ndanyangadzwa kuti njuzu dzikatsamwa. Zvese zvimarata zvese zvinokwadurwa zvese urashira kuri motoona kuti pano chaitika mbuya akatsamwa. Saka ndototyawo kuti ndinozogara panze. Ndongozvisekerera. Asi mwoyo mangu zvisitorimo ndochitodakadzwa ndiwe kuona kuti asapa washaisha. Ko pane pandisina kunzwisisa gogo. Pamati mimi vakaenda kumvura havachanogare. Mambotaura nawo zvakare kuti njuzu hadzigare mumvura dzinogara mumapako. Saka pavanenge vachienda vanenge vachienda kumvura here kana kuti vanenge vachienda kumapako? Vanodarika ngemudziya mumvura. Vende iyo kunozwi kuninga. Ninga igomo rakati pane rinobako hamuna mvura. Mumvura imomo mune kune nhope kumberi kwakatoita wiriwiri. Dzodura baba zuva rouya richiti were makandogara. Pakaoma musina mvura muchichirya zviri ikweyo. Nekuti wakagara uchifema mvura uri munhu uchada kudzoka. Hausiri hove dzinotora munhu wopinda ndimo mumvura. Woenda koiswa kogara kumahombikumbi kusina mvura. Zuva radzinoda kuti mupinde mumvura dzomuendesa mumvura dzokutora idzoti shuwa mugare apa. Zvinoryiwa ikweyo ndo zvisingafi wazotaurazve chero inini. Wakazvitaura ipo vanotuka ndatowane cheno kuti ga. Tototi tashaishe izvi mbuya wafa.
nokuti hazvitaurwi. Ndinorangarira zvakare rimwe gore, ndofunga makore 2 adarika, takaenda kunzvimbo inonzi Mudzimu Ndateura iri kuChivhu, nzvimbo inoyera. Pane dziva rinonzi rinombooneka Njuzu. Taenda ipapo takanokumbirirwa nevagari vechikuru, vagari venzvimbo iyoyo, kuti tinge tichikwanisa kusvikapo nemakamera. Takatora mifananidzo yedu tikapedza. Asi yakazokwana nguva yekuti mumwe musikana taishanda naye sasokwava ndobva ati ndoda kutorwa mapicture ndiri pano. Takazotora mapicture, takatozopesa tese tatorwa mapicture. Asi chakazoitika ndechekuti tabva ipapo takazoti toda kuona mapicture aya, ndobva tazoona pakati pedu paine chinhu chinenge goridhe, chiita kunge musoro wemunhu, zvaisanyatsobuda zvakanaka. Tichizobvunza vakuru venzvimbo kuti ko chii ichi, vakati injuzu. Ndipo pandine mubvunzo, njuzu kana dziri kudziva kana kuti dziri kune imwe nzvimbo, pane here nguva yekuti njuzu inotaridzika isingaite semunhu, kana kuti njuzu inotongooneka semunhu chete? Njuzu inooneka sechipukanana. Inokuratidzawo ndiri chipuka, ndiri dombo. Izvezvi munoona dombo randakabata iri. Kuti munomaona matombo andakabata. Aya. Hongo. Dombo iri. Papikicha yenyu iyoyo, kana yakada kushanja, inogona kuti pikicha dzese dzamunonditora kuti modzigeza, munodziona dzisina kubuda. Motoona matombo andakabata, kana kuti inini wacho munotadza kundoona face yangu, motoona matombo aya. Saka tochiti njuzu dzinoangarara. Unoona chiri chipukanana. Kana yakada kuratidza mufananidzo womunhu, inouya iri munhu. Kana yakada kufananidzo kuti handisi kuonekwa ndiri munhu, inokuratidza mufananidzo usiri munhu. Saka yakazwi injuzu inoyera. Zvainoita chaizvo hapana munhu anozvikwanisa. Saipapo mufananidzo waibuda iwoyo uchiita kunge munhu, uchiita kunge mukombe uya wegoridhe uchipenya, zvakatinetsa kuti chaive chii. Zvino zvazvaigona kunge zvichireva here kana kuti zvaida kungozviratidzawo kuti tiripo? Ndo zvinotaurwa kuti pamanjuzu apadiwi pikicha. Saka makandokumbirira varizive nzvimbo vokukumbirira kuti patorwe pikicha. Ndo mufananidzo wamakazopuwa kuti musazonyanya kutambira panapa, hamubvi pano mese. Tarisai chinhu chatakuratidza ichi chamusina. Kana goridhe irere musina wadzikumbira njuzu zvakakura muchichera chero matombo, hapana mari yaunofa ukawana. Kana ukakumbira njuzu idzi, nzvimbo iyoyo nevakuru varipo, zvaunoshandira unozviwana. Unogona kutsa mugodhi kundosvika pano usvika Harare usina chawakabata, wachingokwara risina mari. Izvozvo chitotora mari iyoyo, iwe uchingobudisa mavhu asina chiro. Saka zvaireva here kuti isusu taifanira kutonochera nzvimbo iyoyo kuti tiwane goridhe? Ndopandoida kuedza kunzwisa kuti sei zvakauya zviri pamufananidzo wegoridhe. Zvaireva here kuti tinofanira kuenda kwatinoenda kunotsvaga goridhe toriwana, kana taifanira kuenda panzvimbo iyoyo, kana taifanira kukumbirwa panzvimbo iyoyo kuti tikwanise kuwana goridhe? Handina kunzwisa kuti zvairevei. Zvamaida chaizvo panzvimbo iyoyo dzakakutaridzai kuti munoda mari here, maida dombo here, panapa mauyi kuzotsvagei. Kana maitsvaga mari ndiyo ino yatinayo. Saka taifanira kuita sei kuti tiriwane goridhe? Tingadzokere kavha zvakanaisa. Mukandokumbira ipapo kana muchide goridhe, makatotaridzwa kuti ndiro goridhe, makumbira nzvimbo iyoyo vanokupai. Kana dzakufarira munoriwana.
muri kuzvinzwa kamuri yeZimbabwe inogona kunge ichinakidza kuDrewmas Media handizve tichazona vanhu vakudungamedzana vakananga iko koyo goridhe rinenge risire munhu wese kairi rakaratidzwa isusu nai nekuti panogara pachienda vanhu vakasiyana siyana uda unoedza malaki wakatorikaridzwa ndiyo wakaripuwa kuvadzimu vake saka umwe wakazoenda wachiti ini ndatenda ndoonobuda naro unonosvika unonobata mavhu ege goridhe unochea isi takatobva tatya kana kudzokerako kana kuti tinoedza kutora mamapicture tione kuti zvichabuda futi here kana kuti chii hatina kuzomboda kusvika nzvimbo iyoyo vanotyisa vakaregerei kudzoka dai vakadzoka nenguva saonero taatongochemauri vezvivai vane shamba vakarova zvino zvadai vazvakandiomera chaizvo ndikafunga kuti vane shamba vangozofuka mweya wapi zvevazondiregera ndo munhu wangu wakambondibatsirawo vanhu vakamboti uyeyo asi kuuya kwavaita vanotibatsire mari yechidhina hapana kupata kusava kuziye mari unoshaja mari isingashandi vazova neshamba vakatiti muchindoonekerwa mudare kunodiwa $30 zvino $30 iwe munhu wabva Harare inokwanisa iro kuti nditenge katoni reraisi zvese neforiye hazvikwanisi anyway hazvinei munhu wangouya wandichabatanidza kana pakauyawo wechitu ndakapinda bhizi Zimbabwe nevanhu vese vanowana kungurirai vanhu vanoshayiwa inini ndini munhu unotama chipo ndinacho asi ndakatopedza ng'ombe dzangu ndisinei ndochiti ng'ombe dzangu handirwadziwe hangu ndidzo kuti handizivi kwadzinobva dzinongouya kubva munjuzu idzodzo asi makandiremedza ndaifunga kuti Zimbabwe munofarire zviwanikwa but pakashayiwa naumwe munhu wakafara tambuya wano ngativabetserewo asi munhu wakandipa mvura uyu dai Mwari nenjuzu idzi atori nemamaini ndaifanira kundopinde mumaini yake aone mari nekuti izvezvi vanhu vanosvika pano mvura handichanetseki muriwo chaiwo ndakachitiwa komana woye atichibatsirana tirime mavheji vanhu vasasatambura panapa mwana uyu ndamutenda hangu muli yeZimbabwe nthemba libonile lokade kubanjwe ngugogo iminenke lokuncane uthi ngezinye izinto ahlangana lazo ekukhipheni emzimbeni yabantu ade ebagcina labana ade besemanzini njalo nje ubekhuluma ukuthi hayi kuningi ade kufuneka ukuthi ancedise abantu laba njalo nje kulabantu labana ngiyakhumbula last time abantu besithi hali nabo Drewmas wayilingavulanga ezinyawo ukuthi libone ugogo layo umangile phela sithi kanti abantu kabakwazi ukuthi into ezizilayo yini nxa lina la licabanga ukuthi into elula kanjalo lingabuya phela lizozibonela libona ukuthi iresult yangikhona kuzabe kumenjani ngoba thina ukuze sithathe umpikitsha sibili ukuthi sikhulume logogo siqale sacelelwa ugogo wacela kwabakibi ukuthi sithathe njalo ukuthi phela abantu laba kade sisebehlale ezintabeni sibili bayakwanisa ukuhamba like every day bephume beyongena lemanzini bezintabeni zabo lapha abagcinwa khona bencediswa ngomunye umkhulu wabemanzini abe izinjuzu phansi kwamanzi ngalo kuthiwa kule ndawo abahamba khona besiyancediswa bephenduka nxa befuna ukudla ayibabuya bedle bona ogogo khathesi abasebekwenza ikuphonga ufaka ukudla kwabo lapha nxa bona bengabuya ngesikhathi abasifunayo bayadla baphinde behambe silabantu abaningi ade bebuza ukuthi kanti yini abantu laba bayahamba yini ngaphandle ugogo wathi lokho asikwazi and akukhulunywa kulezinye izinto ezingakhulunywayo eziningi ezifihlekileyo saka abantu laba uyakwanisa ukuba lesikhathi sibile esinkulu even yena ugogo ukhulumela ukuthi ngiyakwanisa ukuba even le 30 days ingayi ngaphandle kodwa ngiyabe ngiright ngiyayingazi ukuthi hayi kuhamba njani kuyabe kuzenza kodwa ngoba lento ezizilayo njalo nje ugogo bekhala ukuthi hayi uthethe isikhathi esinkulu ukuthi ancedise abantu laba
kazuzanga ngitsho i-support evela emhlabeni wethu elizweni lethu leZimbabwe. Izinto lezi ngezeZimbabwe ingabe kuthiwa kumbe sithi ngamakhiwa phela abona izinto lezi siyakwazi ukuthi amakhiwa kwezinye indlela hayi ngabantu abasupportayo abathanda izinto kodwa kade sakula ngitsho police ngitsho anyone ababonile ukuthi umsebenzi wenziwe ngogogo mukhulu. Ugogo yena lesi isipho sakhe yena usebenzisa isipho kodwa akala mali. Isipho leso usebenzisa ngentando yakhe ngoba kakula abantu bakhona abancedayo labo kabala mali. Kwezinye isikhathi ugcina yena se-sacrifice ukuthi abambanise ukwenzela ukuthi izinto zihambe. Ubekhuluma njalo ukuthi hayi ngesikhathi lesana likhuluma ukuthi abantu laba bazaya emanzini beke bekhona luthi bahambe emanzini baphinda baphenduka kodwa kabasahambi isikhathi esinkulu sephongo kuhamba okwesikhathi esincane bephenduke njalo nje bona akusayenza ukuthi babuyele emanzini bayohlala ngale ngoba emanzini kuthiwa hayi lapha abavela khona emizini yabo kuya kule moya emibi saka injuzu kazifuni izinto zedoti kazifuni izinto ezingcolileyo bengahamba khona le kusoke kulunga okwabe ukuhamba 2 minutes besiyalungisisa ukuthi begcine sebebe ngabantu kuhle. Ugogo ukhulumile ukuthi hayi ngesikhathi esiphambili lapho bemelela ukuthi afonele phela Drewmas Media asitshela ukuthi kubo mhla ka2 khona le bezosibiza sizozama phela ukuthi sikhulume sixoxisane labantu labana libazwe sebekhuluma sebezixoxela adebe lesifiso sokuba kwazi ukuthi sebekhuluma yini kuthiwa hayi ugogo besithi uyasibiza uzasibiza ukuthi asitshele ukuthi hayi alikeni likhulume labo iZimbabwe ilizwe lizibonela ukuthi hayi abantu laba sebekhuluma. Gogo ndoda kuti ndimbobvunza mubvunzo zvangu wakati tsaudzirei kubva pane nhau iri mudariro. Tinoona vakawanda kunyanya vechidzimai vari muguta reHarare vakawanda vacho vanoti tine manjuzu. Izvo zviri kuitika kuvakadzi anonzi mayellow aya. Vakawanda vacho vane ganda riya rinenge remurungu ndo vari kunzi vane manjuzu vakawandisa. Hapana akatorwa nenjuzu pavanhu ivava asi chipo chinonzi chiri kuonekwa chiri pavari. Ichokwadi here kuti vane manjuzu vanava kana kuti pane zvimwe zvaakuitika nekuti uwandu hwevanhu vane manjuzu hwakati wandei kudarika zvataiziva. Ndikati munoona hembe dziri seri kwamakatariswa iHarare hongu manjuzu vanawo asi zvavainawo muteedzero wekuti vateedzere zvekuti njuzu inodei uye jira renjuzu ngaripi havazvizivi. Njuzu dzinotemura vakatsvuka ivavo dzinovadisa chaizvo kuenda pamiri pako ndogarapo voti njuzu haidi tsvina inogara mumadhaka sezvi kana yada munhu inoda chivanze chinokirinwa every munhu unogara ari clean every unogeza mangwanani nemanheru kana ukaishaishira izvozvo zveukiriniki pamunhu unogeza chaizvo ndo painoda. Ichipo vanacho asi chipo chokuti vazoti machira avanotsvaga nezvavanoita kuti hove inokangwa huku inokangwa raisi mobika no njuzu hairyi zvakaibva. Njuzu inorya raisi mbishi. Njuzu hairyi hove ichionekwa ngoti ndo chikafu chayo kurwisi. Munhu ane manjuzu haaryi hove. Inini pandiri panapa makaona hove dzikasvika panapa vanototanga vaziva kuti maunza hove pano zvaitika pane hove yadarika panapa nambuya zvadzinorya dzinonyara kuti zvisaonekwa ngevanhu vamwena. Huku haibikwi wachibikira njuzu, hove haibikwi pachikafu chemanjuzu. Jira rinotsvedzwa nerakaite girini norinoti waiwai wakaenda mudhamu murwizi unoona jira rine shumba, unoona mucheka uneledza wakuchena kweteledza wakachena unobatana kuvadzimu vako. Uyu ndo mucheka unoti njiti iyi
shumba iyi dzese dzamunoona ndo mucheka inowanikwa murwizi kana pamatombo pamapuwe. Kwete iyi yekuharare kuti une manjuzu pfeka zvakadai dai ngoti manjuzu ekwaMurehwa. Hazvisi. Manjuzu anawo asi zvavanoita kumanjuzu hazvisi. Ko sei vazhinji vanonzi vane manjuzu vasingaroorwe? Yes, andina mambobvunza kuti munhu wabva kumvura uchabara here, ucharoorwa here? Aroorwi. Nokuti njuzu chero kuti uende kudenga zvinoita madzimai zviya, inokusitova kuti kudenga woskwenda. Wazokumbirira, saka vakauya kuno wachida kuroorwa, tobika madoro, totsvaga magwasha emanjuzu chaiwo, amuki anodorora otaribika, anotanga kumuka kuma past 10 to 11. Edzerwa munhu akasvinura. Kuma 6 okuroka ochawani gwasha renjuzu ratoenda, rinosvoda kuningira munhu kumesora. Rinonga rakatopfeka heti iya yakasvikomu, usingaoni kuti munhu kumeso kwakwe ngakupi. Vanoda kuona zvemanjuzu uye nevanotambura ngenjuzu, ngavauye kwambuya Shumbayaonda, wobikirwe doro rako nehama dzese dzemuHarare. Hayai mota, totora vanhu vechipinge kune manjuzu. Moya moona zvinoita manjuzu kuti shuwa ndinosineseka nebasa rangu ngemanjuzu aya. Ndo manjuzu aya. Njuzu inoda ionekwe kumeso yakapfeka heti yayo kudai. Kuma past 11 ngoma dzinorira pasi pemvura dziri pano. Kiri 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 dinding. Wakamira parwizi kuti uyaiyo kuti ngoma dzinorirepi. Audzioni, dzinoadzochirira pasi pemvura. Saka pana apa tinadzo. Kwete kutambe dhanzi rokuti ndine njuzu. Munozvitambudza vasikana. Uyai muzvionere, atimbotyi kana kuti wakanyabika mutango wako upi. Mare yako chete yokutova haya vanobva Mozambique, Chipinge yese inenge yakabopa panapa vanomuka nemanjuzu. Unoona munhu aine njiti chete nejira reshumba, nejira remandlozi rokutsvuka iri, nejira rerotso iri. Ndo zvinoshanda manjuzu. Awa amunofuka wekutedza. Chero njuzu yechingezi, chero murungu chaiye munomuona wakabopa jira rekutsvuka iri muhuro make. Motonasa kuona kuti murume uyu une chikarangawo. Kwete zvokuti mumusungirire kutsvedzera. Zvakaoma zvinotemesa musoro kuzvinzwisisa. Ko tochienda panhau ndataura nhau yekuti vazhinji vacho havaroorwe. Ko ivo sevanhu venyama anogona kuti nhasi une mukomana uyo, mangwana ane uyo, kuswera mangwana ane uyo. Manjuzu anozvitendera here izvozvo? Zvitendi. Uku wa munhu wenyama wokuda ndikaona uchandiroora, hapana unombofa wakakuroora. Uya kuchikaranga chenjuzucho unoona munhu uchakuroora kana kuchata. Nekuti gwasha rakakuda renjuzu iri, ausati wariitira zvarinoda kuti rikumbire murume warinoda. Njuzu inotokukumbirira murume chaiye waunoda, une mari uyo unomuona. Kana usati waiitira zvainoda, hapana chaunoita, wakanyadzvodora kugeza. Kungoonekwa kuti wakachena uri airborne. Hauroorwi. Ko ipapo tinoona vedzisvondo vachitaura kuti mweya yetsvina. Kukana nini ndanzi ndine manjuzu kana ndisingamade ndoita sei? Ndavataurire dzinza rekwako raimuka nemanjuzu kuti inini manjuzu handadi. Chero wakanamata zvikangei kuti unozonamata kusvika pakadini, njuzu aimbokuregi, inenge yakangokutarisa wechitongoshupika nayo. Nokuti idzinza rekwako rakakuda. Inini handakadai zvina handinozvida. Ndinoenda kuchechi zvamunoona ndakadai. Ndinoshanda nechechi yeKristu. Inini mufundisi ndakavaudza pana Tindato pamashoko
nditori mwana mudiki kuti unonamata mwoyo wangu musatora zvandiri kuti moparidzana zvauri nganga dzakadai. Aiwa, mese panapa ndiri kuona zvamuri kuita. Ndikabata varume vakuru vanendebvu kuti zvino budisai zviri mukwama imimi mauya pachechi votobudise zvinyanga vachigwederesa. Asi handina chandakaona tindatoni akandiunzira mazichira okuti nanasi handino kumapedza magwasha angu ndongora dano randochigura. Chechi mwoyo wako chete unoda kuenda kuchechi asi zvibatwa batwa vanenge uinazvo. Iyi nawo inotoda zuva rese asi chinonetsa ndechekuti pese patinouya kunoku tinotongouya takabayiwa nenguva nekuda kwekuti panenge pasina kure kuti paunozosvikako ipapa panhasi ndopatarwisa kuti tisvike nguva inei asi toziva kuti totosvika kuHarare pakati peusiku chaipo. Gogo, tisati tavharisa chirongwa chedu chezuva ranhasi, ndapi mashoko amunoda kusiyira kumhuri yeZimbabwe? Mashoko ndinonga ndinawo andinosiyira ngekuti pakati pasekutemba ndinokumbira zvangu vane shamba kuti vauye tizopedzisa basa ravo. Vakomana vochizondogara kumakomo vopedzisire kuvaona ngoti vabereki vavo vakavakonewa. Hakuna kana sendi, hakuna wakada kubatsira. Ndini ndakapindira nevakuru vangu. Saka ndinobonga nyamashi vane shamba vauya. Ndochivape chirongwa chokuti tisangane navo vaziye pazvinoperera. Mhuri yeZimbabwe makatadzawo kubetsera munhu unotambura sambuya Shumbayaonda. Vamwe vane magonyeti nematuraka. Chua motamawo pakiti rero kuti endai mopa mbuya vo raisi. Ipaiwo mbuya vo zvakadai vakai vanochengetawo zviwanikwa. Zimbabwe ndashora. Ndaifunga kuti vanikwa kune vanhu vakawandisa vane manjuzu vanotochupika ndiwo esi mare vanadzo. Vochitora huku neraisi nehove mochikanga mochiti toite pati yeraisi mochisiye kuuya uno kuna mbuya kuti tigare pasi kuti uine manjuzu anoitwa sei. Ndinokumbira vanonetseka ngemanjuzu uya ndiri pano mbuya Shumbayaonda handisi kumbotiza ndingori pano kana ndisati ndafa. Ndapedzisira mutauro wangu ndochiti vane shamba sekutemba ameno dheti handina kudzidza ndichavafonerawo namba ndinadzo kuti chiuya ndichipedzisira vanangu vaibva vachigara kumusharuka wangu unoshanda nemanjuzu kuchikore. Ipapo mati vanenge vakugara pamba kana vanenge vachigara musango? Vogara paumba. Musanga havashatenderwi kugaramo. Wakagara musango dzinotokutora dzozoponda. Votogara pamba vachichiturenwa kuziva kuti vachizobuda pavanondoti ndong'anga inozwi ngeye kuMozambique haidariki. Ngeye kwakati haidariki kana wakangodarika apa unongobatwa chete. Votoshanda basa ravo vazopedzerwa asi pane makore mairi kumberi. Nokuti vakuru vavo vavakonewa isusu todo vachengeteke vasafa kuti njuzu dzikanyangadzwa semashandiro andakaita hadzichadzosi. Otherwise ndikavaendesa kumba kwavo vanongondogashira mutumbi chete. Dzotouraya. Tisati tabva Gogo isati ite zvemakuwa. Pana vazukuru venyu vakabva kunoku vaitaura kuti aiwa isusu kwaGogo hatidzokeri. Vanodhura Gogo, vanodhura. Munoti kudini nemashoko evana iGogo? Hanzi izvo mutengo wenyu aiwa nyange kubatsirwa kwacho ngakugare zvako Gogo vanodhura. Inini kudhura handisini ndinoshanda. Basa rako kana rakakura rinodhura ngekuti zvaonazvo kuti ndizvikone nekuzvidini. Hapana munhu andakamborege kubatsira wauya ne$10 wauya ne$20 unoshajirwa mare vanhu vese oshenda vachiti ndichadzoka. Kudhura kwangu ndinodhura ngekuti basa randinoita inini ndinoda kumurudza basa rinoda kuti iwe uriona. Nhasi unoda kutaurirai kuti Jivasi ndiri kukuudzai ndi Jivasi uri muHarare.
zvandiri kutaura nhasi pano kana zvichizobuda panhau uri muHarare ndakamubetsera sekutamba achiti inini basa rangu ndofunga kana kuti ndizviuraye vashandi vangu chaivo handisina kana sendi rekuvapa dzimba dzandinoroja ndaakudzingwa kubasa ndaakuenda netsoka mota yakafa handizivi kuti vadzimu vangu vanditsamwirei ndikamubatsira kuvadzimu vake ndikamuchaja mari inoita 3000 akati ndinotsvaga kana zviro zvangu zvaita asi haana kuzondipa mari iyoyo jivhasi akandivhurira mvura kuchitodarika mari ndakamuchaja andisiyira $50 akandoriona basa raaida nanasi uno ari kuenda kuparliament kuenda kundotonga inozwi kunoperera nyaya kuhigh court anga asingachatokwanisi kuti aende kuhigh court ngenyaya yekuti zvinhu zvanga zvamunesa panapa ndine mvura yajivhasi haana kuzondipa mari mumaoko angu akauya nemota yekudhura mvura nanasi uno kungomufomenera hapaiti sekuti paHarare unotoita sekuti unogara panyika gogo matindi svikepo izvezvi saka iwewo kudhurirwa kwako wakaona mari shoma chishanda basa rako ripere woone parinosvika kuti radinizve inini ndinodhura unodhura manjuzu munhu inokuona kuti basa wauye koedza nemuedzo yaSatani saka inokutaurira zvausingagoni kupedza kuti hauna kuuya nemweyo wako wese wauya nemweyo wese haabvunzi mari unobisa mari yaainayo oshandirwa zvaanoda zviri kumberi zvakwe zvoita mhuri yeZimbabwe ngomnyumbuza ade musati mataura soko ngatimbotenda ijivhasi kuti hauna hako kuya kwatiri kuzotitaura ndozvawa kunoita izvo asi chichemo takataura isusu paya kuti mwedzi uno ndokuzadzikisa tanga tisina kuzviziva kuti kuna jivhasi akazadzikisa zvataichema nazvo kuti pamba panofanira kunge pachiita mvura apa tinotofara nekuti at least tanzwa zvinhu zvekuti munhu akabatsirika akatenda dai kuri kunzi taizokwanisa kumubata tichitaura nawo gogo kana tikawana nhare dzake titsangane naye timudze kuti sando dzako aiwa zvinotendwa mhuri yeZimbabwe phela sifikise phela izweni siyazi ukuthi abaningi bayakhuluma bebesithi ugogo yadula ukuthi sincediseke hayi ugogo imali azichaja ziningi ugogo yena uthi hayi okwemali lokho yebo yelingakhuluma kodwa mina nxa ngikuyenzela umsebenzi angifuni kuyenza lokhana ukuthi kuyasalela endleleni ngoba liyakwazi ukuthi kwezinye izikhathi lingabona umuntu ekwenzela izinto zakho zingahambi ke usithi ukuthi la uyabezama ukuyenza lokho okuhambelana le mali uyabuyilethile phela wena of course ungathi ufuna ukuyathenga imoto nxa ule mali enlutshwane uyayothenga phela imoto encane kodwa nxa ufuna phela ukuthenga imoto eningi la uyayobhadala phela imali eningi ukuthi uzuze lawe oyabe ukufuna bona ogogo kwezinye isikhathi kabakwanisi ukukala kodwa labo okuyikho okubasebenzisayo akusoke kukhulule ukuthi bakusebenzele nxa kungela mali bayafuna ukuthi labo amandlo zabo engaqala ethabe azokuncedisa lawo ethabile kasoke achiyelele yebo ugogo nxa kuyikuthi yena ukuvumele ngemali encane leyo oyabelayo yena uzayenza izinto zakhe acanga ukuthi sephelele senzile ngoba yena yabe sengumuntu wenyama kodwa phela amadlo zakhe kasoke agcwalisise izifiso lazo eziyazicanga ukuthi ugogo uyenzile la yabe sithi uyenzile kodwa akusoke kuhambe kuhle ngendaba yokuthi laba ababemsebenzisayo la bengathabanga ugogo yakhuluma nje ukuthi hayi lo munye phela uJivasi umkhulumile ngumuntu omgebisele umgodi uJivasi ukuzobo ugebhise ubiye phela le mota lezane zokugebha amabho hayi wamgebhisela umgodi kulamanzi ugogo uthaba kakhulu uthi imali le ngamchajayo i3000 ka waphinda wamubonga ngemali eningi kudlula yena ngendaba yokuthi i4000 waphinda wambonga ngemali edlulayo neyo esebona ukuthi umsebenzi awuwenzele uthi lina nxa lisithi imali ziyadula ayalike lisebenze lizamazame libona ukuthi umsebenzi yeni izaligcinela ngapi ngesikhathi uzobuya sokunzima laphana uyabuzobona ukuthi hayi bade kuright ukuthi ngincedwe kawane izinto zami zihambe ngoba abantu abaningi siyazi ukuthi eZimbabwe yayi ukuthi siphumise imali kunzima sikhalakhala kakhulu mimi vane shamba nemhuri yeZimbabwe takakumbira kuti tinode zvidhina
takumbire zvidhina hapana naumwe wauya nacho. Atisi tesepi tinowana. Nyika ino vamwe varombo asi matambudziko akawanda. Ndakabetsera vanhu vakawanda kubve Harareyo. Vamwe vakasiya $20, vamwe $30. Une chiitiko chako chakakura uchitonasa kuona kuti munhu une maro une zvakakurisa. Ndoti inini wakauraya munhu inochipa mumhuri mako. Ndokuti ndoda kukushandira $100. Vakatosiya vamwe vane machira emanjuzu. Andina vachaja mari. Ndakavati panodiwa madoro ndochiverenga zvese nokutora vanhu vekuchipingo kuti vaone manjuzu kuenda zvachesa. Ndo vanoti atichadzokiyo kunodhura. Saka ndaida kutsvaga mafunde inini okuvabikira doro kuti njuzu yavo iite. Ndinokorera. Inini ndine ng'ombe dzatava kuma30 ngenyaya yekuti ndakatengesa zvinhu. Mumusha muno vanoti munhu ofa. Basha rangu nenjuzu yokundomusa munhu andinopuwa ng'ombe 2 paraisenzi rangu. Ini inoshanda neraisenzi ndiri munhu uri muhurumende. Kana usingadi kurapwa gara kumba kwako ndinoshanda nezvandinazvo. Kana wachida kurapwa unouya $100 wochajwa mari wozotsvagawo zvinhu zvako zvechikuitira. Aiona kuti handidzoki ndaira uchaja $5. Iyo zviubai ndavakai. Ing'ombe dzemagwasha gwasha riya rouya iwono zvakakura roti ndipe $5. Iye patakabva kunokupa ya gogo takanzwa kuti pane mumwe hanzi mwana anga achangotorwa nenjuzu. Tichinzwa kuti vanhu vachongo atoya kuzokuzivisai. Makazokwanisa here kunomutora mwana iye? Mwana uyu wakatorwa aine nhumbu kariba. Vakauya vakakumbira iye zvochitanga mwana iye akatopona. Watane mwana ari kumanjuzu zvinezvi. Vakuchida kuti tuye here. Saka ndakuchida kuvapa zvokuita kuti mwana uwode kutengerwa zvo dzinotora dzotoponda wakatorwa nemimba. Asi mari yese yavakaudzwa. Tine urombo wekukariba. Vakabvisa mari iyoyo kundokumbira njuzu aina kupinda mumaoko wangu. Dzinokumbirwa dzisaponda dzisauraya achengeteke nokuti wakasira chipo chatinoda kumupa. Saka izvezvi mwana akaenda nemimba wakatopona. Vakuda kuchiuya zvetishiwonesana kuti mwana uyu wochengetwa sei uye tondotambira here dzinotipa here kuti tambire mwana uchine mwana wakati kana dzinotipa zvenguva. Ndofunga inauye takambotaura mhuri yeZimbabwe manzwa mamira zvakaita paipai taidhila nemakuwa tirawo nemakuwa everyday ndosiya tauro riri nyoro kumba adzimai vachiti baba waenda kubasa basa rangu nderemakuwa. Mhuri yeZimbabwe liyakhumbula kulenye indaba esithe sayibamba katesi umuntu la othethwe ngesikhathi esincane esidlulileyo phela eKariba ngale umuntu othethwe yena ongowesifazi kodwa ubezithwele. Saka abantu bakhona babuyile phela kugogo bazotshela phela ugogo ukuthi hayi ngabancedisa njani. Ugogo wakhuluma ukuthi hayi ngifuna imali engaka kodwa imali abakwanisayo ukuyikhipha katesi ngeyokuyacelela kuphela ukuthi hayi umntwana bamgcine kuhle bengamulimazi. Uthi sikhuluma nje okwamanje semanzini khona le sowazibele sowakhululeka selomntwana kodwa phela sokusela ukuthi bakhulume bagcwalisise bacinga izimali zokuthi bahambe phela benze umsebenzi kodwa ke kusiya ngokuthi abemanzini baza kuthini ngoba beka kulesinye isikhathi sokuthi akwenza ukuthi bamphumise lo mntwana esesemncane kakhulu bengampha isikhathi kumbe ukuthi umntwana akakhule mbijana bebesezomkhipha. Saka ngeyinye indaba esimelela ukuthi kuzahamba njani kusiya ngokuthi abantu bakhona imuli yakho izabe isigcineko kunjani. Soko Shumba munyika tine vanhu vane mabasa akasiyana siyana. Imbondibatsirewo kutaura tine madokta, tine matichara, tine manesi, tine maloya, tine masoja, tine mapurisa vakawanda kani mabasa zvisingaite. Tine vemakuwa ndo panoti isusu ipapo pamakuwa apa. Ino isusu totochemaoko imuri anoshamba kuti Jehovha zvaakatibetsera ngemvura. Moda kuti achitipa zvere Jojo Tenki wakaisa generator ari kuti ndichauya nemasora. Saka vanhu vaMwari woye betserai nyika iyi kuti pana mbuya anotamba moti Jehovha wondowega munyika ino wotanga zvekutsvaga Jojo Tenki.
Hallelujah. Amen. Asi inini hangu kapanya Jivas kakune vanhu vakadaro Shumba. Zvangofani pepe patikaenda panhau yenyanga iya takadedzera ndofunga nguva muri yeZimbabwe vamwe vakapera mukutaura vachingotaura asi pakangoita hwani munhu asina kutarisa kuti ningi achazobvisa pakadii ningi achazoita pakadii akangosimuka ega akanotenga mauche vakaendesa nechikafu. Takaburitsa murume wokugara panze achitonorwa nanhasi aripo vanhu vakutaura kuti ngadzokere kumusha vakupa maadvice ukaona munhu asingadzokere kumusha kwake izvo zvakaswinya pane zvikonzero zvimwe zvacho hazvite kutaura pamakamera because kana munhu uchida kubatsira kapene nguva yekuti unenge uchitaura munhu ari padambudziko ko ukazonzwa mangwana kuti munhu iye afa iwo wangochiti ngadzokere kumusha nenyaya yekuti vamwe tinenge tichitaura tisinganzwisise zvine mamiriro anenge akaita dambudziko tinenge uchitaura uri mumagumbezi uri pawifi uchingoposta asi mumwe munhu anenge asitorina kana chekubata. Ndichataura zvakare muri yeZimbabwe kuti pane gore randakambosiya basa kuZBC ndichienda kuSouth Africa ndakabva ndichitoita zvekutiza asi mararamiro andakaita ikoko mazuva ekutanga anga akaoma kuti udye sadza chairo kuti uwane sadza rainetsa endi ukanzwa munhu anotaura shona unomhanya kwaari unoti wakadiko hama yangu kungotaura shona chete asi makafuna saka ndichaudza muri Zimbabwe pachirongwa another level kuti zvakandifambira sei ndiri kuSouth Africa tailoda zvidhina munenge makafirana nanakule mutambi Simon aitaura kuti pane nguva yekuti unoyatsoti sadza rikauya unoti aiwa zvaita nguva muri yeZimbabwe tataura kuti igore rekuzadzikisa mwedzi wokuzadzikisa zvatinenge takavimbisa tori tichiko hanzi naFashion Jaffa gore regonzo titombodi haasiri akatanga nemashoko gatsiyane naiye asi kuti tangotiwo isusu svondo rino isondo redu rekuzadzikisa zvatinenge takavimbisa mwedzi wokuzadzikisa zvatakavimbisa takabva pano gogo vachichema kuti dai maita kuti ndiwanewo mvura ndiwane zvekuti ndigobatsira nazvo vanhu vakabva kumvura hongu ndofunga muri kuzviona pakuyevedza objective achieved tinotenda tinotenda muri yeZimbabwe kune vese vanokwanisa kunge vakaitawo zvavakaita tanzwa kuti mukoma Jivas vakaisawo mvura panapa aiwa mukoma Jivas tinotenda zvikuru tinotenda tauchira taisa zvanza handai takachizwa mutupo wenyu tabva toti vanofanira kunge vari shumba ndimukanya hongu muri yeZimbabwe ndomunga mazvionera mule Zimbabwe nthemba liyazibonela ngenye indaba dikhulunywa ngugogo ukuthi hayi kulo muntu amncedisileyo njengani lana ade lifunga ukuncediswa kodwa yena uncedisiwe izinto zakhe zahamba wabonga ugogo wamgebhisela amanzi ugogo kade esula amanzi ukuthi nthemba liyazibonela ukuthi kuyigreen nthemba ngesikhathi esidlulileyo libonile ukuthi vele bekuvele kungani kuchila kulalutho kade ugogo nje umuntu ade leshunga amanzi agcwele kule beans kulamatomatisi kule mbhidi echiyeneyo ugogo ukhululekile uyathaba kakhulu hayi sisithi ukubonga phela kubhudi kumbe ngathi ngoba mncane ngoba mdala yini uJivas onguye ofaka isandla sakhe kubongeni siyakwazi ukuthi bakhona futhi abanye abantu ukuthi umuntu ungancediswa sukhohlwa izinto zakho sezihamba vele ka usathalazi but the moment nxa uncediwe so ubonga ukubonga kwakho kuyenza ukuthi amadlozi kagogo athabe lawo phela ayade kuvulela izinto ukuthi izinto zakho zihambe kuhle ngonke muri yeZimbabwe tine mufaro wedu mukuru kunge tichiona zvakadai so zvichiitika ndofunga nyanga dzakasiyawo vanhu vakunyemwerera chiredzi tasiya vanhu vachinyemwerera kwamaranda tasiya vanhu vachinyemwerera ko ndokuti kaDrewmas Media mule Zimbabwe njengoba nasikhulumile nthemba ade belaleli live yethu izolo besikhuluma ukuthi hayi lo mnyaka ngumnyaka wokugcwalisisa phela izinto esaziqalayo ama promises sawaqalayo phela nthemba liyazibonela ukuthi kade ugogo awuthabile kulombhida kuhle siyawazi ukuthi nxa libona igreen libona impilo amanzi impilo liyakhumbula enyanga ngale ifamily liyana dihamba egugekileyo
sebathengelwa ama-wheelchairs bazihlalele kungcono kopho mathavile ngale iThombstone selafakwa selikhona esikhangelana phela lokugcwalisisa le counseling boys ukuthi abafana bashaye labo baphume siyasithi hayi ngamanye ama-goals esesiwagcwalisisile lathi lisibona nje siyabe sithaba kungasikho ukuthi yikuyenzelwe thina kodwa lathi sizwa inhliziyo zethu zikhululeka ukuthi yisisifiso sethu njenge-Drewmas Media njengombana singelamali kodwa nxa izinto zisenzakala nje akusikho ukuthi thina isikhathi sonke yithe sikwenza kodwa kulabantu esingabavulela indlela ukuthi bayofika khona libegcwalisise lathi izifiso zethu. Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti kana takabatana tinosvika kure. United we stand and divided we fall. Forward ever. Aluta continua. Asante sana. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Wakambonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakambonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.